Jerusalem Your presence makes me happy. Amen. Ganga venesu ndichibambo uyu mwana wangu simuka ganga venesu mugare mai avapo asi mwana uripo ndakafupika ndenyama shoma wamwana udoti awana chijaya ndiri baba ganga venesu mugare saka chirega tichokonyorera nevhangeri yaMwari ganga venesu asi tisati tachokonyorerana regai titendani Mwari ganga venesu nei tichitenda Mwari dzokera mu New Testament bana mabasa avapostora 12 namba yakaita 25 kubva pa 21 pashoko anoti Herode akagara pachigaro chake chekutonga right akapfeka nguo dzinobwinya wakangotanga kutonga right munhu wakanga agere nechekoko akadanidzira akati shoko raMwari harisiwo munhu mutuma kudenga kwakazaruka mutuma akaburuka kudenga akarova Herode parushaya akazviwa newenye akafa bvunza kuti wakarokwe kwei wakanga asina kukudza Mwari ganga venesu nesuwo totanga tatendani Mwari tine dzimwe hamba yezvino dzavane 5 minutes dzapinda hamba mochati vamwe votakanyika honye pamiviri yatinayo seyatinayo iyi iyezvi iwe ndokubhoiti kwenyasha kwete kuti wakanaka pachiso kana kuti nemari yakadini kana kuti uri mukobvu zvakadini asinokuda kwenyasha dzaMwari wangoitwe mupenyu iwe saka tatitende Mwari nazvo izvi ganga venesu rugare ganga venesu right regai tinde pamashoko anoti gosha Pauro navaivanayi vakabvafiridhikira ndokupindana pakati peGalatia vakamboda kuparidza shoko paAsia mweya mutsvene ukavadzivisa 16 namba yakaita 6 dzani dzamabasa tobva wasvika pane imwe nzvimbo yakatarisana neMisia vakada kuinda Bhitinia mweya waJesu pachake ukavarambidza ndobva zuva rovira ndokuvata paTroya usiku wavete Pauro norota ndavona munhu ari mhiri kwaMakedhonia achidanidzira nenzi guru uyai mutibatsire Pauro urondedzera hama dzake ivo vanoti kwaite basa kuMakedhonia kundoparidza evhangeri yaMwari vanomuka kuseni vanobva Troya nechikepe ndokururamira Samoteki vanobva Samoteki ndokuinda neapori vobva neapori ndokuinda Firipi kutakura Makedhonia vakaenda parwizi paiti vanenge vanoungana ipapo vanhu vanonyengetera paivana vakadzi vakanga vakasarudzwa vaivapo vakangoungana vakamirira kudi kunyengetera she ndokuite nyasha pane umwe mukadzi 1 wakanga achinzi Lydia mutengesi wenguo tsvuku wamushoitiatira ndokubvozarira mwoyo wake iye ndokunzwisisa zvaita zvanani naPauro kureve iko kunzwisisa evhangeri yaMwari koda mweya waMwari tanga utsoka ndikokupa evhangeri yandinayo ruganga venesu ruganga venesu tanga watsvaka mweya mutsvene ndikokupa evhangeri yandishoma yandinayo ruganga venesu rugare ngaruve inesu right Pauro ari kuna vaHebheru 10 namba yakaita 25 tisakanganwa kuungana kwedu sezvinoite vamwe tikati isiwo takaungana inda kumabhawa vakadii vakaungana pamabhora vakadii vakaungana vamwe vachidorairirana kuti zvino nguva zvedu vakwana kwabata bhora usakava rutatu usabvenga rutatu dzenga kamwe ugopasira umwe vari kurairirana nokuti nguva yedu yoswedera tosiyana navo manje tiri namba 13 dzavaHebheru asi tosimbisana zuva rimwe nerimwe kakuchanzi nhasi kuti kurege kuva nomumwe wedodomeswa nekunyengera kwezvivi rugainga venesu yavari pamastation vakadii vakamirira pete
kuregera ko ripedo newaire vari kurairana kuti usausiya bhegi kwachitupauna chere kwatinoenda kwakaipa kuna mapolisa vari kurairana. Asi isi tanzikiri tosimpisana zuva rimwe nerimwe takuchanzi nhasi kuti kurege kuva nomumwe wenyu anomeswa nekunyengera kwezvivi. Ruganga venesu rugare sumuka shoko rovuya sei kwauri kana kuti evhangeri yovuya sei kwauri. Inda kuna Samuel BC Samuel 14 number 25 right. VaIsraeri vorwanda vaFilistia mashoko anoti vakarayirwa kuti vasati vasasa zuva rose. Asi Jonathan mwanakomana waSauro mambo wanga asipo ondienje achirwa wozhara wona pamwe pachidarika papfumba vachidarika muswei womuchi nokuti vakarayirwa namambo. Iye ndokubhoskapo wakaita soda fura waiva nesimba yakaita sei akabaya pamazinga uchikukanunja iye akaunhanza ndokubvokusha. Ruganga venesu rugare right. VaFilistia vari vakunda vaIsraeri vakundwa asi vanga vapikirwa kuti munodi munokunda ndiri kutsvaka kuti evhangeri yovuya sei pauri. Ruganga venesu rugare right. Vavona kuti takundwa vaIsraeri chii chaitika pakati pano mumwe watadza zvatakatisa uripo washa right. Sauro unozitora ndokubvozumisa rutivi kwake naJonatani mwanakomana wake vakati isu tiri madzimambo tomira pai parutivi inda kubhuku yaSamueri unovudzwa izvozvo. VaIsraeri vose ndobva vaita dutu koko kuti vaingofungidzira ndo kune mhosva uko isu mane vevakuru hatina mhosva isu. Mijenya yokanzwa pakati yakabata Sauro naJonatani. Inzwisisa ipapo evhangeri yotokanzwa inobata kubva pana bhishopi kusvika kunani kunawo kupedzisira ichibata. Haisati kuti wakamira sei une ndebvu zhinji kana kuti sava mandebvu haidi inongoda kuti wakamira sei yobata. Ruganga venesu ya yodobata. Handina munhu wandakambovona muno asi vhangeri yondodotaura inogona kukubata asi undiregerere. Asi Jesu akanga otakwa namabwe kana kuti wakaiswa pamawere pa4 ezaruka nokubvoda kukungurusira nokuti wakarevavo zvimwe zvinoita sokuti zviri mukati mavanhu. Ruganga venesu rugare verenga musoro wamashoko. Mashoko tinavo vakorinto yekutanga 5 number 7. Hatidarikiri akabudiswa nababa yatakapiwa iyoyi tinongoreva iyo. Ruganga venesu verenga musoro wamashoko unoti ya Paulo unorayira vakorinto pamusoro poupombwe. Paulo womborayira vakorinto pamusoro poupombwe. Inda palezi tobvira pane zvinhu inoti imbomira ipapo. Vakomana ngatichiitai mutambo tabvisa mbiriso yekare yekushata nokuipa. Mutambo wotoita uyu ndikirisitu ndo pasika yatakabayirwa. Kare vaidiko kupisiko vaiti kana vaita pasika vaisaka makwai raiti vachitora muzirugu. Jesu ovuya haana kunanga kupi kutemberi wakananga kurosaibva pai muchirugu pamativi pai vapo munene yai vapo asi haana kumanyira kuchipatara wakaenda mudanga rezvipfuwo kuriplesa zvataishandisa. Ndosaka avuya ati ndini chingwa choupenyu ndobva totisu achingwa chiripo aropa riripo ndiKristu Jesu chete. Asi raitwa sei chotogwa chingwa choropafadzwa kana ukaenda kuGwisuku ukakwira chingodhita hauna kubhabhatidziwa nyangwe ukazvinyika 20 hauna kubhabhatidzwa asi ropafadzo riri pamvura neichauya pamusoro pako ndo kubhabhatidzwa ikoko. Saka ndiri kutaura kuti udiniko pasika nyangwe ukamwa malitazi 20 isina kuropafadzwa uri kungoguta hako. Asi ropafadzo riri pawaini nechingwa ndo pasika iyoyo yakamirira Jesu Kristu mwanakomana waMwari. Chidhira pazana namba 11 yoti ya asi zvino ndinokunyorerai kuti murege kupamisana nemunhu unoitwa hama. Varume ipapo pahama imbomira. Ruganga venesu hama ipi vamwe vatitoera zhou vamwe vatitoera shoko vamwe vatitoera moyo ko iwe wava nokukama navo sei. Ruganga venesu wakanga ari panyika kuka haina kumuziva
wakanga ari pane zvakasiva nawana kumugamuchira vavakamugamuchira vakavapa simba kuti vanzano amwari ivo vanotinda kuzita rake vasina kuberekwa nokuda kwomurume nomukadzi kana nokuda kwenyama kana neropa asi vakaberekwa namwari. Sei vaiberekwa sei? Ndiri kutsvaka ukama ini newe. Vaiberekwa sei? Nikodhimo waenda kuna Jesu 3 number ndi5 Johani. Kana chakaberekwa nenyama inyama asi choberekwa nomweya ukabhabhatidzwa muzita raBaba noromwanakomana noromweya musene ndava noukama newe. Amen. Yava hama yangu. Ipapo ndotiranza kuti ndapfuura napo ini. Kureva kuti kana mukati kune nyaradzo kwenyu ndikazviziva ndofanira kuti kuvuya. Yava hama yangu iyi. Asi vari kokoko vari kumabhawa yezuva mwanotamba hadzisi hama dzangu ini. Saka iwe uri hama yangu. Saka ndikatiponesane pavo pakutsvaka Mwari. Ruganga venesu? Rugare. Chiverenga pandinoda. Ya? Ndokunyorerai kuti imwe hama. Inoitwa hama kana ari mhoke. Verenga ipapo nokuti inonetsa kududzira yapo. Pedzisa ipapo. Haipedzisa. Asi zvino Ya? ndokunyorerai kuti murege kupamisana nomunhu unoitwa hama ya kana ari mhoke ya kana unoruchiva. Chimirira ipapo. Chii chinotanga upombwe noruchiva? Ruchiva ndo kunotanga here kana kuti upombwe kunotanga munhu ozochiva pasure? Hai. Ndosaka ndatini pedzisa ipapo. Regai tiende pakuchiva. Ya, tigoita upombwe, tigoita zvoupombwe ipapo. Tichibata mashoko oupombwe kuti munhu agorasha, munhu awane upenyu. Rugare ngaruvenesu? Kuchiva ndokurani? Rega tikutsvake kuti kakavamba papi. Vanhurume voga ndo vanochiva here? Tichadudzirana mubhuku yatinoverenga iyi. Ruganga venesu? Rugare? Inda kubhisi Israel. Genesis 6 number kaita 4. Mashoko anomboti vatumwa pasi nyika yonyengedzeka nokunetsanetsa. Chii chaitika panyika? Vanotumwa indai mundoshore nyika yonetsa nezivi. Vatumwa vanosvika vovona nyenyedzi dzapasi dzinoonekwa navane mhanza dzokirwa pasi. Vana vakaremara nokunaka vokuti vakaenda pamatibhi vanouya namadondoro apo okunaka. Adzoti dzavona nameso. Hayi todokura miviri yokudenga isi ndokubva yopfeka miviri yenyika ndokubva dzonyenga ndokubva dzodiwa ndokubva dzotora. Ndikutaura kuti kudiniko ipapo? Ruganga venesu? Dzatora dzakazara mazivano anonzi mahofori mupasi. Tora bhuku unowana zvakadaro. Ruganga venesu? Ukaenda kuna Peter yechipiri 2 nhamba yakaita 4 inoti vodzokera kuti nyika yazara nemvura paya yanowa vakapfeka miviri yokudenga ndokubhuruka ndokundosvika pamikova misuwo yokudenga asi vakaona pakapfigwa zikanzi hamupindi hamuchakwanifai maimboveriwo. Ya ndokubvoiswa kumakomba erima nzvimbo yonzi Tartarus. He delivered them to the peace of dense darkness. Kumakomba erima kwadzakamirira kutongwa. Nemakaye ndakamboti mukristu chaichaye anofanirwa kugubha kufamba asina musoro nokuti zvose izvo zvokuchiva izvo zvinobva papapa. Kungovona musikana wakabatana nyangwe ndiri baba B handodoita sendichadoti ndichichijaya ini meso. Tiri kutaura kuti kudiniko ipapa? Ndidetsereiwo ipapo. Ruganga venesu? Kuchiva. Ruganga venesu? Ruganga venesu? Kuchiva kwei? Ruganga venesu? Ruganga venesu? Hai, mashoko okuchiva neupombwe ndo akadi akarambwa. Rubeni oropafadzwa inda ku 49 unozviona. Oda kuropafadzwa naJacob wakarambidza. Chii chakarambidzirwa? Wakanga ainga kumubhedha wani wababa vake akatora bhiri yamurandakadzi wabambo nokugara naye pamubhedha nokudovata naye. Handichakupiro pafadzwe.
Nekuda Upombwe. Muganga venesu. Muganga venesu. Tiri kutaura nyaya iyi yeruchiva noUpombwe. Ndambobvunza mubvunzo ndikati, ko vanongochiva vanhurume voga here? Inda ku39 mukadzi waPotifari. Bvunzai kuti Joseph wakanga akamira sei? Waiva nebody structure yakanaka. Ane kumeso kwakadi ndozvotaura pepa vhura unoriwana izvozvo. Pakanaka. Akamuona kati mukadzi madzimaivo. Akada kumubata. Iye ndokubhotisa. Achiteerera mashoko aPauro achi 6:18 dzavakorinde iye yatoverenga. Tizai Upombwe. Ungatizaiwe. Nyenyedzi yapasi inoonekwa nevane mhanza sokuti wapasi yauya yakubata ugoti kana ndototiza. Muganga venesu. Asi Josefa wadi wakatiza ndokubhoropa fatka. Tiri kutaura kuti kudini kupanya yeUpombwe noruchiva. Muganga venesu. Muganga venesu. Indamu ya Sameri 12 itangira pa11. David warega kuinda kuhondo pakanga kushinje vamwe. Kureva kuti kana vakona kuuya pano pamutambo vari mudzimba, unodona vana vamwe varoi vadoi vachipai vane nyaya yavo kwavashe yokuti vakauraya munhu vakamuzvisa akafa. Sarichi David warega kuinda kwainda vamwe wakati nguva dzaenda kuma6 zuva roita zoro ukatogwa kadzi koisa chokovira nesu vatema chotsukirira. Ndo zvakanga zvakaita munhu ndokubvokuya kumusoro kunzira kumusoro ndokuona mukadzi wakanga akavakwa mashoko anodero pa2 vhesi anodero wanga akadi akavakwa akabatana ndokubvomuda indai mundomutora ndokubvomuiwe naye ndokubvogara naye. Tarira pasure poUpombwe kuchiva wakachiva 1 ndokubvoita Upombwe 2 ndokuuraya Uriya murume wake 3. Urevei ukangochiva yezi mukadzi womunhu unondogwadziwa kuti kana murume wake ukava kuchii haiya zvino wanga wabheuka nemota anoti dai angofa unokonewa kuuraya iwe. Ndigosungunuka pazvinhu zangu. Aibva Muganga venesu. Rugare ngari venesu. Ndikutaura nyaya yeUpombwe. Muganga venesu. Inda ku6:14 dzamako mashoko anoti Herodi atora mukadzi waHerodhiasi munun'una wake. Nyaya yaitika mutambo webirthday yake yaita. Mwana wakaudzwa tamba zvaunoda akatamba akagonesa. Chireva chaunoda ndigokuitira. Mai vakaziva kuti tiri kudisturba nani naJohani unoparidza kuti hakuna munhu mukoma unotora mukadzi womunun'una asiti waiparidza izvozvo. Asi vakati todisturbewa toda kusara takasungunuka pazvinhu zvedu ndokubva tindoda musoro wani waJohani kana angokugwa musoro abva china isoita basa. Ndiri kuda kuti kudini igoitapo. Asi nhasi tiripo tongoparidza kuti hakutendegwi kuda kuti zvakagura Johani musoro isitorevavo. Hakudiwi. Muganga venesu. Muganga venesu. Inda muna Sameri iya ndamboreva yadhavhidhi achitora mukadzi waUriya Bhetishebha utifambe shoma unge pa13 pakaita mukomana anonzi Aminoni, right? Ndokubvona Tamari hazanzi yake ndikutaura kuti kudini kwenyu waiva akanaka mashoko okuchiva yeUpombwe. Akabona kuti ndingadini ndingagara naye sei. Pakaita shamwari yake yakanga ichinzi Jonadhabhi yanga yakachenjera. Dzimwe hama dzakachenjera dzinokurasisa kuenda kuna Mwari. Ndingati kudini kweipapo. Muganga venesu. Ndikati chita sounogwara ugoti ndoda chingwa chabikwa naye ndiri ndakabata kudonana achigwara nhema chigwarira chii havhanzi iwe. Muganga venesu. Paakabuya akati ndingoda kuvigwa naiye woga. Tora Bhaibheri unozwana zvakadero. Akati ndoda kuvigwa nani naiye woga ndokubva mubata.
ndikudeita Upombwe naye gangavene su apedza mukadzi akachema kuti vakomana ndozvanga achiditsira izvi hanzi vana vamambo kakuti vakunda vamambo vaipfeka nguo dzakareba sezvino izvi ndokubva vadzigura ndokubva dzoita chimini ndokuisa guruva musoro wake ndokuinda achichema. Ndikati chiita choda kudzidzisiwa ipapo ukaona musikana anopinda paziyoni kana kuti unonyengetera achipfeka zvimini dzimwe dzenguva unoda kuudzai kuti haini baba ini mandira pandiri apa vamavhiki vanenge vageresa vavo zvana tipinda nezimini koko zvichingoreva kuti ini mumhandira ndakabvira paziyoni. Rukanga venesu rugare mukangoona mwana wenyu wangopfeka chimini hapachina nyangwe akanaka sezuva handongoti bhirega rukanga venesu ya imbondiverengera Johani yokutanga 2:16 ndoitira dzimwe hama dzedu dzimbodzana asi regai ndipedzise hangu ndichirangodudzira vanhu rukanga venesu chiverenga tindedu mashoko aJohani 2 yokutanga 2:16 ya musoro mashoko unoti musadanyika aichisaida achaziwa 16 namba yose ya nokuti zvose zviri munyika ya zvinoti kuchiva kwenyama 1 nokuchiva kwameso nokuzikuta chimira ipapo ndandichitaura nyaya yekudi nokuchiva mashoko ati kuchiva kwenyama nokuchiva kwameso gangavenesu kwenyama ndokupi kungova kuti nhasi ndoda mukadzi ndongoda mukadzi ukabvunzwa iye zvonayo asina mbonyenga chero umwe hana unongoda chi mubvunze kuti unaye musikana handina munhu iye unochiva kuchiva kwenyama rugangavenesu rugaringavenesu kuchiva kwenyama kudoti nhaibi une mukadzi handina komusikana unaye handina asi unoda mukadzi nhasi chaiko hariviri kuchiva kwenyama pameso ndokuya kwata chidi tichitaura kokuona kuti wakabatana apa ndofunga ndatsetsenura chiverenga dzokera kuya uverenge upedzi ugangamenesu rugare verenga vakomana vairoti ya kana unonamata zvifananidzo kuna vamwe vanonamata zvifananidzo ndikanimbodzokerai ipapo gumburana nomunhu uri panext nhasi pamusha pako chaipo ngombe dzitsetse ziyo agoramba kuripira uchifugama una uchingoti dai rikafa nyangwe rikavura makomba ndikuda kutaura kuti kudini chadiva chifananidzo chako icho vamwe vanoti micheka hatisina mbosvika ikoko vadiva nechifananidzo iwe rugaringaruvenesu umwe unenge achingonyengetera zuva rimwe nerimwe kuti murume wangu asambondibata kuti ndotorana nababa ndingi achingonamata zuva rimwe nerimwe ungonamata chifananidzo iwe rugangavenesu ichapfuura ipapo hatipambedi kana mutuki right kana unosimwa doro iyapo ndobhorema manje rugangavenesu kana kwai unosimwa hagari achimwa ngaine mvura yechimvura magwezisi igwerera pasikova isi timanye tose tichinda ipapo unowana matanda mamwe achimanya zvisingabviri kana ukamatarira unoti anonosvika kugungwa tevera zvishomani paminda iyo iri papahasiti apo ndo zvakaita isu tichiuya pano pamutambo vaitiona takasenga mazigemenzi rugangavenesu takavonekwa takasenga mazigemenzi sikanzi ava voindepi kudenga vanoinda vana magemenzi avanawo asi zvimwe kudenga hapa takangoita samatanda anotogwa nemvura tongonopfakama pazvininda izvezvo kudenga hapa
panzi vanoti mwadoro rakaipirei. Dzokera sure kupisi. Ndipe mvura idzi. Dzokera sure kupisi. Genesis 9 verse 10. No waita murimi wamazambiringa. Watondomwa ndikutaura kuti ndini. Ndokubvawo dhakwa, ndokubatwa. Ndokubvawo zvikuru dzose, ndikutaura kuti kudini kwepapo. Kureva kuti mudzidzisi wofamba neane asina kana na chizarigo kana kuti chiberekerezo. Asina kana na apa achingofamba nokuti wakadza kwake. Wobuya muri wati ruganga ruve inesu. Kana watsikwa obva andakuziva kuti pano nomwadoro asi ndobhuku yatakavhurwa. Saka ina handisina handina mhosa. Vane mhosa ndivakadi vakati pabhuku indongotsetsa zviripo. Kana uripo achimwa ibvapo. Ruganga venesu? Ya, ndokupupura ikoko. Ini ndinodi ndosuta. Vazvipupurira pamberi pa unozvipupurira nomuromo wodi woponeswa. Kana mukarega maponeswa. Asi kana mukarambiropo wakabanga arege kuzobazva. Haisi mhosa wakamwa hongo waimwa. Vamwana havambozivi kuti haritendebwi. Kuna vaEfeso kuna izvi musabatwa newaini nokuti ndo pano kuzazvidzora. Tarira vakadzi vakunda varoti vatiza paya vakaenda pagomo pazohari right vanobva vonodhakisa roti newaini ndokubva vovata naye kuvata nabambo nokuda kwokudhakwa nokuti achahwisisi. Tisi kuda kuti kudini kupa evhangeri yaMwari. Vose vanenge vachibatwa nedoro handizivini asi kana uchibatwa ibvopo. Apa tadoreva isi tinoreverei tigerege kupiwa mhosa mangwana katoenda kumusha kudenga uku takavavudza vakadi. Kana wongosara kana ukamuna kuti doro rokunetsa evhangeri yaparidzwa yakaparidzwa madeko navakomana vari kokoko vakaparidza zvinobhadza zvokuti ndambofunga ndigere koko kuti dai vadiniko dai tatora madhokoteya kuBritain obuya kuno odhirena ropa ravanhu vasingagoni kurega doro nembanje nefoza vasingagoni kurega rodhirenewa moisa remadhongi aya anoti kana uri kuchigayo uku ukangorisengedzwa ukasara uchimwa zvako doro rosvika pamunhanga parangosengedzwa romira rinoteerera rodibva mauri zvinongazwisisa. Kana zaramba totora my bed totora bepa iroro rokunetsa redoro iroro rotogwa votora roiko nomunyu namatomatisi nezvimwe zvakawanda voribika wombofuta kuda zvimwe ngarega iwe. Kozi vhangeri yavakomadeko yakabhadza yaikosha. Ruganga venesu? Ruganga venesu? Ruganga venesu? Uyu mwana wangu, mwana womunun'una. Ruganga venesu? Amen. Tiri paevhangeri yaMwari. Ruganga venesu? Vamwana ndoti wanga umupa umwe wakaita mutema uchazara zvitema zvaka mwana wangu. Ruganga venesu? Tiri payani. Hatifani kukusuwa. Hauna kurashika uchiuya pamutambo waMwari. Jesu wakaindavo kuJerusarema asi wakaenda netsika yei yomutambo inoti pamutambo waMwari hapamwiwi doro iye orege doro kukanzi hapadiwi vanoroya iye orege kuroya. Ruganga venesu? Munhu haziwi. Zandodai manje hazvadoipa. Ruganga venesu? Munhu adi Ruganga venesu? Mugare? Tikaita mamwe mazuva tikawedzera iya pano tiri pano. Mori wana bere rofamba usiku. Indai mori bata vane mweya mubvunze ravingei pano pamutambo waMwari. Unori wana rine ravinga hama yaro uri muno macherechera anawo. Asi papasika zvondavi
kudla futhi uyu munhu uyu unoziva kwaanoenda here ukangavenesu ugare mama ekati uyatisunge madhongi asina nyanga vanofa asi ndakumisha here pane ngwena dzakadokirenewa dzisingadouruki namapere hazvitendekwi paimba yaMwaridzo ukangavenesu tedzisa ako ugare pasi kana unosina doro ya kana gororo ya musadhano wakadai tatokuudza tiri kudya newe kana wovuya patafura utanga wapupura ini ndosimwe doro wodii rugare ngaruvenesu kuna muzukuru wangu unonzi Linga pasi jena kumbira shava waiva nemushonga wake unonzi Mubobobo ukangavenesu waigara apo pachiruvu musi waka mweya wopera waingoti kupupura Bobobo kuitira kuti agowana nzira yekuinda kumusha nguva njiyei mukakaveresu rugande tavudzwa fadhaidi haisitivi totopupura ini ndopota ndichidi yangu ndichisuta indai kuna kuvatungamiri vedavo ini ndopota ndichisuta wonyengetererwa wondobhabhatidzwa muzita rababa neromwanakomana uchaona kuchitama izvi mweya akaipa yakakubata inoramba yakakudzoserako ichingoti ndiri kukusesedza asi uri muziyoni ako zvishoma uri dhongi rinenge ng'ombe mukristu unenge muedheni andoti kanda mari vanokutenda akawanda
Jesu